Ngwarirai michero inomera yoga pamba penyu. Imwe inozvimerera yoga mushure mekunge marasa mhodzi. Asi imwe inodzvarwa nevaroyi kuitira kuti painokura painenge yotanga kubereka inenge yoti pese payabereka panofa munhu. Vanenge vakaidyara nemishonga nemhiko yekuti every gore panofa munhu kuburikidza nekubereka kwemuti uyu. Vanodzvara husiku makarara. Vanotora advantage yekuti ufunge kuti wakazvimerera woga izvo ndivo havo. Varoyi vakangwara asi vanopusa kana ukaziva tsoro dzavo. Imwe yacho yavanokudyarirai husiku pamisha yenyu haisi yerufu asi ndeyenhamo. Vanongopika kuti kukura kuchaita muchero uyu ndokukura kuchaita nhamo yepamusha pano. Saka muti wemuchero chengetai wamunoziva kuti ndimi makaudyara pamba ipapo.